Moroi iruzhinji woye makadini isusu aiwa manake kungodai kutekaira nemasango. Nhasi tiri mumusha weGlenview, musha mukuru futi. Tinoza chitungwiza uri musha mukuru, asi Glenview ndoda kuti nditi zvakare musha mukuru. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kazwa ichera Shumba urisei aiwa ndiri raitene Muli Zimbabwe salibingelela namhlanje ngethemba lapha ndithole khona nditholeli kahle impila kahle yenu iright impilo ihamba kahle ngethemba liyakwazi ukuthi mina ngengochiyera ngihamba loShumba ngazo zonke izikhathi. Namhlanje phela sisemzini weGlenview, tiri muGlenview nasi duma na Sekuru Soko. Sezvamunoziva imimi kuti Thando class atoshanda naye isoko paya tangatina nandinatezvara dai nasi aiwa ndine muzukuru hapana pandiri sekuruwo. Nasi tina Sekuru Soko ndo tinoti timbosangana navo pahurukuro yatiri kuita. Senguva dzese tinokurudzirai muri Zimbabwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pamusori muri Zimbabwe tinodaika kukutsikirewo mukati menharaunda yenhepfenyuro yeZimbabwe. Ndichitenda pane rese ratiri kususikidza repasi chigare. Tinoti kuomera soko wewedza taura kudai ndo kwatinobva kune dzinde revaira soko. Ndinokuchingamidzai ndichitenda mune mabasa ese atiri kuita tichitedza nhoroondo dzendudzi yevanhu vatema iyo yakamirirwa iri yechivanhu, tichichema tichiti pane zvese mumatambudziko avari kusanganidzika nadzo akaipa asingadi chakanaka. Tinochemera chakanaka mune pwere. Tinorapawo idzo nhoroondo dzekushayikwa kwezvinhu, kubirwa kana kurapwa pamusoro pevanhu vanamirana handiti kana kusanganidzikawo nezvakasiyana siyana zvinobudikidza kusanganidzika pane ndudzo yevanhu vane vachirarama. Asi ndichitenda nematare tiri kungosusikidza chizadzikisa ranhasi. Tinotenda sekutaura kwataita muri Zimbabwe. Nhasi tina Sekuru Soko. Mavanzwa zvavataura hanzi inonzi short and brief. Isusu ndisu taakuda manje kupinda mumhango, tonoti mumhango mune chii ndezvipi zvakawanda zvavasina kutitsanangurira. Tanzwa mabata nawo yembavha ndizvo. Tingade kuziva kuti ipapo munobatsira sei. Nhasi uno ndabirwa zvinhu zvangu, ndabirwa property yangu, ndinofanira kuya kwamuri mumashure memazuva akadini. Pane nguva here kuti kana munhu akabirwa gore rapera muna January anokwanisa kunge nhasi uno achiuya kumatare kwenyu achiita kuti zvinhu zvake zvidzoswe. Toda kunyatsonzwisa ipapo. Ndinotenda zvangu. Andina mwaka nenguva yechisusikidzo yepakaparara mudziyo. Ndinongoda zita nemwaka wenguva yazvakatorwa. Ndinokwanisa kusanganidzika kana ivhu richiripo, asi kana pane nguva vanongouya mudare vokwanisa kubatsiridzwa. Ndinoshandisa makwenzi akasiyana siyana. Handiti ndine muraira mhepo inobudikidza kakutsanangura kushedza munhu ndo chinonzi chikokero, kuti munhu kwaana ari kwese anosanganidzika nezvinhu zvakaipa kana mhemeruro, kuti mukuchema kwaunochiita uchiti ndinoda kuti chinhu changu chidzoke mukati mezvanza zvangu kana mechivara changu pachatorwa, ndo patinoshandisa mishonga yandarevedza. Tingati iye munhu anenge atora ndezvipi zvaanosangana nazvo kwaanenge ari? Anosanganisa nezviviri. Anogona kusanganisa nekupenga kana kusanganisa nekukwenya. Kukwenya ndo kazhinji anokwenya achiuya kune muridzi kubudikidza kuti paakachitorera ndo paanodzungaira ari ipapo. Ndofunga paya muri Zimbabwe munotondera tichiburitsa munhu aikwenya ari kuchitungwiza uko. Mukadzi wauya vamwe vakati chirwere chakati, vamwe vachiti ndechakati, asi ndofunga muri kuzvinzwa zvokutaurwa naSekuru Soko zuva ranhasi kuti kumwe kukwenya uku munhu anenge atamba nepasingatambwe napo. Tichiendera mberi zvakare Sekuru, tingade kuziva kuti ko munhu abirwa ari kuAmerica anobatsirika here kana kuti ndevari muZimbabwe vanokwanisa kunge vachiwana yamuro? Ndinotenda ari munzvimbo dzemhiri vanodai kubatsirikidza,
asi zvavangakwanise kuita vari mhiri vanotanga kuti varevedza zita ravo ndochema neururu ndichichemera sesawira apinda mukati memusha ndinge ndichichemera ndichitsanangura zvakasiyana muchibudikidzo chekuchemerwa kwekupara kwemidziyo. Pamataura nhau yembavha zvabva zvandifungisa vazhinji vari kutitaura kuti kune vanhu vasingade kudzosa zvikwereti. Anotoziva kuti Andrew neshamba akanditorera chakati chake, dzimwe nguva haangazivi hake mutupo wangu, asi anenge achiziva kuti Andrew neshamba akanditorera $500 yangu. Ndodini naye, munobatsira here pakadaro? Ndinobatsira. Mabudikidzo emabatsiro andinoita ndinoti munhu akabirwa kana kuti akatsakatisirwa pfuma yake isina kudzoswa anouya nebepa rinogara tsono riya. Bepa rinogara tsono rese ndo raanobudikidza kusvika mukati medare nekoini rekudhara. Ndo yandoita zvandinoita, ndinomupa mazuva 3 pfuma yake anayo, munhu akukwenya achidzosa pfuma. Ndofunga muri weZimbabwe muri kuzvinzwa, ini ndogara ndichitaura paya kuti pane munhu akandibira mota yangu, hokoyo nasekuru. Inodzoka here mota yangu sekuru? Inobudikidza kudzoka. Mota hakuna chisingadzoki. Maererano zvinhu zvisi zvatinoita zvechivanhu, chese chakabiwa chinodzokera kune muridzi wacho. Hakuna chinoparara musango nokuti hatingashavirika vatorwa. Handiti isu tichida kuti tirarame munorinzwa ratoreva. Inotenda. Pane imwe nhau yandisinganzwisise zvakare. Zvinonzi izvo ukaona uchibirwa kana uchingoita munyama yaunenge uchisangana nayo, dzimwe nguva pane zviri pauri iwewo zvisina kugadziriswa. Naizvozvo zvinoreva izvo kuti munhu anondibira inini haisi mhosva yake kai? Zvinodaro nekuti vanhu uchitanga kupoterwa, munhu wese anopoterwa ane kusanganisika nezvakaipa mukubudikidza mekuratidzira mhepo kuti iratidze kuti iripo kune munhu anopoterwa anosanganisika nezvinhu zvakaipa kuti iratidze ukuru hwayo kuti pane mhepo. Saka kududzira kuti kusangana neuipi mukati mekurarama kana kupirwa kana kusangana netsaona zvinenge zvichiratidza kuti zvinoda kufambirwa ubvunzire kumhepo kuti nderipiko gwara radai kususikidza mukati mechivara. Kududzira kuti vari kumhepo vane vachida kuratidzira nekuti muraramire watakuita sevanhu vanodya rinopisa vane kutanyanga kwavanoita matare. Kubudikidza kakuti matare atakuita nhasi handiwo takuita kutongera kwenyama, hatisi kuita gwara rechivanhu redu. Ane manzwa randareva? Inotenda. Tiri muka muchirongwa nhasi tina Sekuru Soko, tiri mumusha weGlenville. Standwa sami. Muri weZimbabwe ngiyathemba lapha likhona liyazizwela namhlanje silokhulu Soko abakoncube. Muri weZimbabwe uthi lapha yakwanisa ukuthi lincedise kulabo abatshona bekhala ngazo zonke izikhathi ngendaba zabantu abatshontshayo. Uthi hayi lina lingambamba kuphela yakwanisa ukuthi ndincedise. Uthi njalo yakwanisa phela ukuthi encedise ezinye indubo esihlangana lazo imimoya emibi esihlupha ezindlini, yena yakwanisa ukuthi elincedise. Muri weZimbabwe okusalayo kuphela ukuthi lina lithatha inamba zona lezi elizibonayo lisitshayela ucingo, thina silinike inamba kabani kakhulu Soko sikwanisa ukuthi phela impilo zenu zibone ukuthi libona impilo zenu ziyangaphi konke likusebenzayo, imali zenu zingaphombi kulahleka. Ngiyakwazi ukuthi kulabanye abathi behola nje 2 days yabe ngasela mali kodwa engakwazi ukuthi imali yakhona iye ngaphi. Uthola ukuthi lo muntu wangikhona kanathi utshwala kodwa imali kakwazi ukuthi iye ngaphi. Kodwa ukhulu lapho uthi buya kimi ngikuncedise into zakho ziyahamba kahle. Tine imwe nhau zvakare sekuru yevarume vanenge vatizwa nemadzimai avo. Izvo zvinhasi unotanga tine vamwewo baba varitochema kuti yowe mudzimai wangu akaenda, vamwewo madzimai ari murume wangu akaenda. Vanodzoseka here vanhu ivava? Kudai tichigara mukati mematare ndo zvinhu zvatinenge tichiumbiridza, ndo zvinochemerwa nemadziteteguru pandinenge tichichema neururu kune madzichemberi kududzira kuti ndobvumba miro. Munhu wese ane abudikidza kuendwa kana kutizwa nemudzimai kana newetsvimbo wake ndinobudikidza kurapa. Ndinoda nhumbi ndo yandinonge ndichichemerera kune vekwake, ndoisa mushonga yandinoisa inoshedza munhu kuti adzoke pachivara chake chive chiri dumba zvakare.
Zvinotora nguva yakadii kuti zviitike izvozvo? Murume aenda, mudzimai ochema kuti dai murume adzoka, ndoya kwamuri ogadzirwa, oya kwamuri ogadzirirwa. Zvinotora nguva yakadii? Zvinobudikidza kutora mavhiki maviri. Ane ari mavhiki maviri anobudikidzwa kuti ange achiitwa, asi maitirwo anoitwa ndine ndatochemerera. Zvinochemerwa matondo, pandinodzoka matondo ndo pazvinenge zvakuita. Ya, pane nyaya. Ko paya ndine musikana ndiri kudawo. Achingotsvedza semuramba. Ndodini Sekuru? Munoya mukati mematare mopiwa gwenzi rinodai rinonzi chishedzo. Rinobatana nemakwenzi ekugeza munyama. Kuti paunogezwa munyama wotanga kuonekera. Unyora zita remudzimai wauri kuda. Handiti ndobudikidza kusenza naro. Asi ndinotsanangura kuti nemazuva 3 unema kuita chinhu chimwe chete. Ya, ndakwenywa nachera. Shumba, secret, unoita secret shumba. Oh, sorry. Okay, Sekuru. Shumba uya kuzoti ndaona chera ari kutsvedza. Handi azvitiki kuti maybe unenge uchida anenge achida chera but maybe let's say mudzimu wake haudi kuti adanane nachera iye. Unoona sei kuti izvi ilove but vekwedu havadi kuti udanane nemunhu wacho? Mafambira zvinoita muzukuru zvinobudikidzwa kuti pachese chaunoita pane chinonzi kukumbirira. Kukumbirira ndokuita hochikochi kumhepo nekunyama nekunyika dzimu. Kunyika dzimu ndo kunochemererwa vari kwako kuti vana chiyera ka mapinda kaharanga iri muno, asi kashumba ka ndiye kamushavi kunodai katoda kuti vaite hochikochi. Handiti ndo ratinochemerera, ndo saka tati panokumbirirwa. Handi manzwa ndareva kuti munge muchikwanisa kufambidzana. Munhu wese anofambira mukati menhoroondo dzematare haungofambidzane nemunhu kana kungoti chero wangoita chibate-bate kuti ndabata panapa ndasiya, ndabata panapa ndasiya. Munotopiwa haranga dzematare kubudikidza nemushavi ari pauri. Mapindurwa here chera? Ndapindura. Muli eZimbabwe kulabanye ababebe kwazi ukuthi umngabo basuke ezindlini benza phela laphana ukuthi benza into zama girlfriend, umuntu ecine sesiyahlala khona ngale. Ngiyakwazi ukuthi abantu labeli akulapho mama abazubuhlungu ukuthi hayi ngachada kuhle, into zami ngakhitshelwa kuhle, kodwa hayi umkami sesezinto angakwazi ukuthi zivela ngaphi. Ukhulu uthi uyakwanisa ukuthi elincedise, liyakwanisa ukuthi limfonele, uthi phela limbambe ngeke ngatsho nje ukuthi labamba iDrewmas media. So kusiba lalabo amankazana o abafana babebona hayi ngilo umuntu engithandana laye but angikwazi ukuthi kuyini okuhluphayo, uthi hayi wena ungabuya kuphela yakwanisa ukuthi ngilenzele izinto zenu zinjani zihambe. Kulalaba ngiyakwazi ukuthi kulabanye bese khala uthi hayi mina sofanti ndotshola but umuntu wangikona akasazwakali sohamba so hayi muli eZimbabwe linelingakwenza ukuthi likhulumele okukhulu kuphela ekwanisa ukuthi lincedise. Sekuru imwe nawe yatina inawe mabasa. Vamwe vanochema kuti basa harisi kumuka, vamwe ndo vanoti vakapinda basa 2 minutes rapera. Achiti apa ndo pandawanawo basa randoda rine mari asi haarigare basa iroro. Chii chingave chikonzero? Dzinenge dziri mhepo dzemadzinza dzinenge dzisingadi chakanaka. Mhepo dzemadzinza dzinotirana nevanhu kana kumushando kana pai, kududzira kuti pachese chaunofanira kunge uchitanga kuita semunhu atanga kuwana pekushava, unotanga kukumbirira uchibuda muchivara chako kuti aiwa tinotenda kamadziteteguru taakubuda, tinotenda nezvamatigwazira mukati mematare ndo rine rushavi. Wawanirwa pekushanda, wakwanisa kuti ubate chinhu chinobatika, asi pamushando ipapo wasvika zvakare unoisa fodya yako pasi yehondo kuti kune matima anaka, kune mhepo dzisingadi chakanaka, takurayirawo mhepo dzakaipa tikwanise kusenzawo tichidya tichiguta sedzimwe pwere dzedzimwe chembere. Ndo zvinenge zvichida kuchemerwa. Kune vasingazive matare ndo zvinhu zvaunofanira kunge uchiita, asi kana waona mushando waramba uchishanda negwara rakarurama, unofanira kuti utekaidze usvike kune nzvimbo ine vabatsiridzi, ukwanise kunge uchikwanisa kupangidzwa gwara, ufambe negwara rakarurama. Vamwewo
Ndevanoti ini ndakadzidza zvikuru vane madhigiri ese anodikanwa pamunhu, asi mishando haisi kubuda zvachose. Kuroiwa here uku kana kuti kune kuri kuroiwa? Vane mweya ine chivatera, mweya dzine chitera vanhu dzakasiyana siyana. Pane jambwa rinodai kuti chero ukaita chipi nechipi haukwanise kuti usanganidzike nechinhu chakanaka chine chidyarwa paupenyu hwako, unoramba uchitenderera. Ndosaka muchiona vanhu vakazara mukati mematongo nenzvimbo dzakasiyana siyana, hakuna chipenyu chiri kubuda. Saka kududzira kuti pazvese zvamungade kuita unotoda kuti uye nemapepa acho edzidzo, wochemererwa nemhondoro yokwanisa kuti usanganidzike nerushavi. Ndio mushando wakarurama. Pakuzoita zvakare mumwe wechidiki akandibata ari mhiri kwemakungwa zvakare. Iye anoti aiwa upenyu kwaari mutserendende hapana kana dambudziko rake riri panhau yekuti ane musikana wake waanodanana naye, asi haambonzwe kuda kuita bonde naye. Anoti anoita inonzi muchirungu masturbation. Nguva dzese dzaanoita masturbation, asi akaona musikana wake haatomborina kana shungu, haana kana hanya naye. Chii chingave chiri kuitika? Ane akapoterwa nemhepo. Kune mhepo dzakasiyana dzinobva dzematimana. Vamwe vanodai kududzira kutsanangura kuti umwe munhu ane shavi redona inova iri njuzu, asi kana iri njuzu yakatsipikwa inoita zvinhu zvakasiyana siyana zvinodai kushoresa kune vanhu vetsvimbo. Ndo mweya inosusikidzika ichifamba nedare reramarevedza. Mabva mabata nhau iri kutsvireredza mazuva ano yenjuzu. Mati kana handina kukunzwisisai Sekuru, muri kuti here njuzu dzakaipa kana kuti njuzu dzakanaka? Njuzu dzakanaka, kune njuzu dzakasiyana siyana. Kududzira kuti kune njuzu dzinodai kubva kune mhiri dzenzvimbo dzakasiyana, asi pane njuzu dzakaipa. Kududzira kuti njuzu inogona kushandiswa muhipi, asi njuzu dzakupembedzwa nevanhu handidzo njuzu. Ndaona paita vanhu vaita fanike vanoita nzira dzakasiyana siyana, vanoita sezvatinoita zvokubatsira. Vanoti munhu wese vaona akatsvuka voti aiwa une shavi renjuzu, asi kanjuzu yacho kana iripo ndaitanga yashavira munhu kuti azotanga akwendedza mukati mematare kuti iratidzire kuti iripo. Asi pazvipiwa zvatakupiwa zvakushoroesa nhoroondo dzematare, nekuti isusu kana vauya tasanganidzika nedzakaipa njuzu, hatina kuona yenjuzu yakanaka negwara, takunzwa kunzi rashavi rechihure. Saka pakufamba kwematare toita kunge takupembedza mahuri. Ndosaka taramba tikati hatidi kuti titi kune shavi rakati nerakati, asi njuzu yakanaka dziripo dzinotobatsira. Ndofunga munozvionera. Inyaya haisidiki kaichera. Hayi indaba enkulu, inseme indaba. Mule Zimbabwe ngiyathemba lapha sihamba sonke. Ukhulula futhi uyakwanisa ukuthi encedise kulalabo abathi hayi mina mfunde kakhulu lama degree ngafunda le masters, but kuthi nxa ndinga umsebenzi hayi kuyalaphela ngiyahambisa ama CV yonke indawo, angikwazi ukuthi ama CV angikhona kumbe bayenzani kumbe ayalahlwe ebhini angikwazi. Ukhulu utheni yakwanisa ukuthi elincedise phela lingabuya lamaphepheni wonke ama degree lani iyakwanisa ukuthi elincedise lalabo abayenza nje imisebenzi yona leyi ekubambiza ezandla ukuthi ebambe phela uthi ekwanisa ukuthi ephilise imuli yakhe. Ungabona kungahambi ukuthi hayi uyamuntu kulomuntu uthi uyamthola ukuthi angila ngivela umsebenzi ngiyawuswela ngitsho uthi hayi wena ungabuya kuphela kimi kuye ukhulu yakwanisa ukuthi elincedise. So mule Zimbabwe singahlupheki thina sinjani silabantu abakwanisa ukuthi besincedise. Inini Sekuru nemvunzo ukuthi kune vamwe vanofona chiti ini ndoda kuita sei, ndoda kuita business rangu harisi kufamba, handidi zveropa, handidi zvekuromba, enda handidi kuti mukandipa chinhu mangwana chonzi chamuka chaita nyoka o chaita datya. Saka munobatsira here vanhu vakadai? Ndinotenda zvangu, ndinobatsira muzvibudikidzo zvakafanira nezvozvo.
vanhu vanoda kuti mabhizimusi avo ange achitambanuka kana kufamba negwara rakarurama, kune nzira dzakasiyana-siyana dzinobudikidzwa kuti dzinge dzichiitwa. Pachivanhu chedu tine muti unonzi chikokera. Chikokera igwenzi rinowanika mukati mematundu, rinowanika mupadyo pemvura, ludzira kuti rineri mupadyo munefamba mune tsanga. Ndo rinoshedza chaunga, handiti ndo rinoshandiswa kuti munhu aise mafuta ake, handiti rakafanana neredona rekuti kana tichipa madzimai makwenzi ekuti kana uwane munhu angakuwanawo uchifamba uri mugwagwa uonekwa semudzimai, ndo makwenzi akafanana newawo, handiti. Saka zvinhu zvinofamba zvakadaro kududzira kuti makwenzi atinopa vanhu haana ropa kana kubata chinhu chakaipa. Tinopa makwenzi anobudikidza kungurayira zvezviitiko zvezvinhu zvatinorarama nazvo mukati memasango, handiti. Mishonga yamunenge matipa naisekuru haiexpire here kuti nhasi unondati soko ndokuda, soko ndida paya tawirirana, then zvobva zvaexpire soko havachandida? Mishonga haiexpire, ndosaka muchinzwa pazvese zvatinotanga kuita totanga tachemerera yatinoti neururu, kuti tinzwe kuti gwenzi ratira kupa munhu ndiro here. Ivo vari kumhepo, vari pamapendekete emunhu ana achibatsirwa mukati medare, ndo vanotsanangura kuti chipwere chekwangu, chipwere chekwashumba, handiti chipangidzei magwara akadai mochipa zvinhu zvinofanira kunge chichisanganidzika nazvo, kududzira kuti zvinhu zvandichakupa ndapiwa nevari pamapendekete enyu, handisi kungokupa makwenzi kungoti chero ndanzi ndakupa, handiti. Muri Zimbabwe tanga sekuru wangu asiri pakamera, asi vanditaura kuti muchipinda muno izvozvi ndenda toratidzwa mutupo yenyu. Ndopabva paita kuti ndive nemwe mubvunzo, ndozoti muri Zimbabwe mamusina kuzvinzwa izvozvo. Pane vanhu vasingazive rudzi rwavo, vasingatombozive kuti ini ndinomboyera chii, ndakaberekwa nani, uyezve mupenyu kana kuti akafa. Munovabatsira here vanhu vakadaro? Ndinotenda, ndo pandinotsanangura ndichiti ndiri kuronda dzinza ndinoda nhumbi yemunhu, kududzira kuti nhumbi yemunhu ndo yandinoti ndikabata ndinonzwa hwema semhepo inopotera iri pandiri. Mhepo inopotera pandiri inonzi tapererwa, kududzira kuti tapererwa ndo mhepo yemhondoro yakadai kunofamba kunzvimbo yekwasvosve wedza, ndo yaifamba ichidudzira kufema kwehwema hwevanhu. Saka kutsanangura kuti mitupo nezvakasiyana-siyana mugwaro rematare randinosusikidza ndinotsanangura kuti enda unosvika pamusha pakati, ndinonopinda newe mumusha kubva patowanika. Ndinotenda. Muri kuinzwa muri Zimbabwe nhau yatinayo. Dai pasina kuzotaurisa kwachihera ndanga ndine mubvunzo wandingadai ndabvunza kare. Kune vanotibata vachichema nenhau dzemapepa, inini ndiri ku-UK, inini ndiri ku-America, asi mapepa ekuti ndigarewo kunoku aramba kutamba. Munovabatsira here vanhu ivava? Uyezve kana muchivabatsira, munovabatsira vari ikoko kana kuti vanofanira kutotanga vauya kuno kumusha? Ndinovabatsira vari koko, vanotora ivhu rekoko voisa muchigubhu chemvura, votedzera zvanenge ndichitsanangura panyakuwa, chingave chifoni chingave chii, handiti vachiita zvane vachitsanangura ndarevedza kuti vanosanganidzika nekuita nezvinhu zvakanaka. Tanzwa nekuroyiwa, kugara kwacho kwakutonetsa. Munobatsira here vanhu vanenge vachiroyiwa naisekuru? Ndo zvatakatogarira muhofisi matiri munomu, matinodudzira kuti mubanya rino tinogarira kuti tinge tichibata varoyi nekupinga varoyi nekubvisa zvine zvavange vasiya vateya, handiti ndinoitawo zvakasiyana-siyana. Ndiri mera soko ndinobata zvikwambo, asi pandinobata ndinoda kutanga ndazeya dare racho ndochitanga ndapinda mumusha. Asi pazvese zvandinoita ndikabata muroyi ndinotosiya ndapingisa zvokuti mese vemhuri yeZimbabwe munosanganidzika naye muchimuka muchimuona aripo parivanzi. Aiite secret, haisi nhoroondo yedare chete kuti manzwa pane penyuro, aiwa tinenge tichiti mese muzvionere. Mazvinzwa kavaroyi vari kundinetsa.
okoyo danger warning sign. Soko kubva zvatapinda muno makanyarara, toziva kuti muri pamusha penyu, asi tinofara zvikuru kana muchinge muchisangana neveruzhinji muchibvunza mibvunzo yamunenge muchida. Okay, makadi muri eZimbabwe. Inini Sekuru, mubvunzo wangu wandida kunyanya kubvunza ndiwe pakusvitsa mudzimu. Kuti munosvitsa here mudzimu whether vave vanenge vachida kusvitswa midzimu yavo o manjuzu, and then nekuti zvinotora nguva yakaita sei kana munhu achida kusvitsa mudzimu. Then kune vamwe vave vanoti hanzi mudzimu wedu wakatsipikwa here, vamwe futi vanoti vanobirwa zvipo, like kana achida kuzosvitswa mudzimu vanhu vanobatsira vanochiva chipo chake vobva vatora. Munopasha bata sei ipapo? Ndinotenda zvangu kubvunzwa nehanzvadzi ndochipwere chemusha dzisoko. Mafambiro zvinoita zvinofamba zvichidai kusvitsa mudzimu. Mudzimu unosvitswa ipapo ukakwendedza mukati mematare. Handiti pane kutsanangura unonzi mudzimu wemugashidzanwe. Ndinodai kunoshedza mhepo dzematimana kududzira masawiraka angave maviri angave matatu. Tichichemera kudupo rekwako kuti mudzimu ndausviki. Handiti mudzimu unobva pachivara pawaira soko wasvika. Vakabirwa chipo munotora chatinodudzira tsanga ndo yamunoya nayo yemvura iya woya nayo tokuitira zvatinoita wokwanisa kuita sei kudzosa chipo chako. Ndo chatinotsanangura chiti chibodzwa. Handiti ndiri ipapo ndoda kubvunza kuti kusvitswa mudzimu zvinoita here kuti iwewo kana kuti maybe hama dzako hadzipo, hauna kana wepapedyo anokwanisa kukumirira woenda unosvitswa mudzimu? Zvinoita, asi ndopepe panonzi madzisawira. Sawira anokwanisa kuti mudzimu usvike, asi mudzimu wasvika unozoda kunopinzwa mumusha neveropa. Handiti handimanzwa randareva. Handizera nzwikere ndichitsanangura kuti mudzimu unokwanisa kusvitswa nemadzisawira. Wara wasvitswa nemadzisawira vanozodai kuti kana wasvika mudzimu wakarara, pane kunonzi kukarara. Kukarara kududzira kuti mudzimu unochingotaura. Handiti mudzimu muzhinji inopinda mukati mematara anaye inouya yongochema kududzira kuti ine yakaremerwa. Handiti asi kana mudzimu wakutaura unosvika pamwaka kududzira kutsanangura kuti ndakuda zvakati, ndikuda uta hwangu, ndikuda mucheka yangu yakadai, ndigwazirei. Yakugwazwa kutsvagwa. Handiti neveropa rekwake. Ndo patinoti isusu redu basa tinenge tapedza tasusikidza kuti mudzimu ture. Handimanzwa randareva. Tirimo muchirongwa muri yeZimbabwe. Nhasi sekutaura kwandamboita tinavo Sekuru Soko, ndova tiri mumatare avo kuti tinzwe kuti zvinofamba sei, nekuti mukurarama kwedu mumwe nemumwe ane matambudziko anomunetsa, mumwe nemumwe ane zvinomushungurudza zvinomunetsa. Naizvozvo tinenge tichida kuti kune vanobatsira vaya tinge tichitaura navo tichinzwa kuti zvavanobatsira ndezvipi, kuitira kuti kana uri mumba mako iwewe uchisangana nezvakadai wobva waziva kuti ndofunga ndikabata veDrewmas media ndokwanisa kusangana naSekuru Nengi vobva vandibatsira dambudziko randinenge ndinaro. Naizvozvo Sekuru, tiri kuendera mberi nechirongwa, kunyangwe zvazvo pakati pechirongwa takuda kuita tichiswedera kusvika kwamvura yacheka makumbo. Kune vanhu vane munyama Sekuru, munyama chongoti kana nyangwe akashanda sei anongonzi haiwa vana nhingi here, kana akagona sei haiwa hapana anomboona kugona kwake kwaanenge achiita. Zvinofambiswa sei? Kana kune vanhu vane munyama, handiti ndo pandatsanangura ndakati kune mweya dzakasiyana siyana. Handiti kune mweya unonzi mweya weshaisano, ndo kududzira kuti ndo mweya wemunyama. Handiti mweya weshaisano unobudikidza kuti pese pawasvika unosemwa, kana kuti vanhu vanongonzwa kusvotekana newe usina kana chavarewedza. Handiti ndo mweya watinechitsanangura kuti une uchida kubviswa, ndo paunopiwa wakafanira segwenzi rinonzi mutandangozi. Mutandangozi unopinda wopfukira kutsanangura kuti unochichemerera
kune vekwako kuti ndakudzorera mhepo yakaipa yandakaiswa pakati peropa rani rekwangu. Zvinoita kuti vanhu vakasvika pavari vanosvika pakusvotekana newe. Ani manzwa randareva? Ndo makwenzi anosenza padare iroro. Mambotaura imimi muchiti pane mushonga wamunowana kurwizi wokudaidza vanhu ndizvo. Kune zvakare vanotibata vedzisvondo vakasiyana siyana vachiti indoda chaunga kusvondo yangu, gungano rangu rikure. Munobatsira here vakadaro? Ndinobatsira mandudzo ose emativi mana kududzira kuti dupo nedupo rese ndinobatsira. Handina wandisingabatsire. Tinovapa chaunga vonge vachiterwa nevanhu vakasiyana siyana. Kune dzimwe haranga zvakare dzinotoita basa rekutengesa miiri, ndo raramo yavo. Pamwe tingati vanovashavira ndo zviri pavari. Munovabatsira here kuti vange vachiwana vetsvimbo vavo? Ndinotenda ndo pachibudikidzo patinonge tichivabatsiridza, nekuti ndo patarevedza paya tikati tinenge tichipembedzawo vasikana vekumvura vanosiyana siyana. Ndo patinonge tichipembedza vasikana vaya kuti varambe mukati memugwagwa vachionekwa sei semhandara. Saka apa tingati munenge muchipromota chipfambi here Sekuru? Hatina munhu watisingabatsire nekuti muno mudare. Dare rinobata vese vemativi mana. Handiti vanhu vose vakasiyana siyana. Tikaregera kuvabatsira vanodyei. Saka tichimira semhondoro tinoti tinobatsira munhu wese kuti awane kuyambuka, nekuti ndo zvikuita kuti mhuri yake idye ichiguta. Imimi muri mhondoro? Ini ndiri mhondoro. Muri Zimbabwe ndofunga ndonhau yatinayo kamudariro chera. Le Zimbabwe ngethemba liyamuza ukhulu lapho yakhuluma ukuthi uyakwanisa ukuthi elincedise ngento ezichiyechiyeneyo. Ngiyathemba ukuthi ukhulume into eziningi kakhulu, kodwa uthi uyakwanisa ukuthi phela encedise kulabo ababebuya besithi hayi mina angikwazi ukuthi ngivela ngaphi, umama ngazange ngitshela ukuthi ubaba ngubani, ngisebenzisa isibongo sika mama, but usemfuna ukuba kwazi ukuthi mina ngingubani, ngivela ngaphi. Uthi uyakwanisa ukuthi njani elincedise khonapha okufunayo ukuthi ubuyelani, ubuye le mpahla zakho o ukhethe one kumbe i-t-shirt kumbe kuyini, ubuye lakho yena kwanisa ukuthi njani ekutshela ukuthi wena uvela ngaphi, ngomunye umsebenzi akwanisa ukuthi akuncedise. Sokusiba lalabo abasebenza phela emgwaqweni ebusuku labana, ngethemba liyakwazi ukuthi ngobani uyakwanisa ukuthi labenjani ebancedise, ngoba uyabe senza njani uyancedisa yonke into uyabufuna ukuthi uncediswe ngayo. Pazvirwere Sekuru munorapa zvipi? Ndinorapa urwere hwevarume, musana, handiti ndinorapa cancer, ndinorapa BP, ndinorapa sugar diabetic. Asi ndine kurapawo zvakare handiti kumadzimai, vaya madzimai vanoramba vari kunguva dzemadzimai. Ndinorapawo vanhu vasanganzikawo netsaona yekuti vabatwa nerukawo, ndinobvisa. Asi ndinoisawo futi zvakare rukawo. Munorevei ipapo? Ndinorevedza ndichitsanangura ndichiti ndinobvisa, ndinopa varume vaya vanoda kuteya madzimai avo avasingagutsikane nawo kuti havagutsikane neimba imwe chete. Chera? Chera? Shumba. Chera? Ndakudana kangani? Katatu. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe. Pasvikwa pandanga ndakamirira chaipo chaipo. Ya. Mati kana mukadzi wangu ndichimufungidzira ndinoita sei Sekuru? Munouya kuna Sekuru ndokupai chinonzi ratinoti rukawo. Ndokupai kuti munge munochitiya mukadzi wenyu. Akangoshandisa rinosiyana siyana. Ndine type yerukawo rakasiyana. Ndine rwefish, ndine rwekunamira, ndine rwenyuchi. Rwenyuchi ndo rinorwadza pachibudikidzo kuti papese kana pamaitira bonde newawafambidzana naye unotirwa nenyuchi kusvika pawasvika papo.
yakwana zvino nguva iya muri yeZimbabwe yatinowana mibvunzo kubva kumhuri yeZimbabwe iri kwakasiyana. Ndabva ndawana mubvunzo uri kubva kune anonzi King D ari kuSouth Africa. Hanzi ko sei munhu akanga achiita zvechivanhu aine mudzimu asingazogumi nekuita mudzimu woga, unozosvika paari unowana kuti ava nemamwe mashavi akawanda nevamwe vake unowana vakazara mashavi. Iyuyu muzukuru abvunza mibvunzo yakawanda, asi ndofunga tikatoita nechikamu ndokutoti zvitiitire. Ndofunga pindura henyu pekutanga. Ndinotenda zvangu. Chinoita kuti vanhu vazenge vakuita zvinhu zvakasiyana zvinhu zviviri. Chekutanga, mudzimu haungotange nekutura. Pane kunonzi kusakura kwenzira. Midzimu yese inouya pachimwaka nemwaka. Panotanga mudzimu wemusha, poya mudzimu mubvakure, pozouya madzisawira. Madzisawira hakuna munhu wese asingapoterwa, asina vasikana vekumvura kududzira kuti pane micheka yakawanda inowanika pane munhu ana achipoterwa. Ndofunga mapindurwa mubvunzo wenyu wekutanga mukoma King D. Vaendera mberi vachiti ko sei vanorombesa munhu vachizoramba kugashira zvinhu zvavakapa munhu pazvinenge zvapanduka. Vanoitira kuti pazvese zvazvinenge zvakawirirana vanhu vazhinji vanorombeswa vane kupotsana nemhiko. Ndosaka vanhu vachizoramba vaya varombesa kuti hachazvide. Anomanzwa zvandareva. Saka pakubudikidza kwezvitiko zvezvinhu zvinenge zvichirevedzwa, vane vachidudzira kuti vakuda uripo, vane vakuda kuripwa. Saka nemashandisiro nezvitiko zvamunenge mapiwa hazvichapindirane nemwaka nenguva, nekuti pamwe pacho pauchaziva kuti chinhu chakundinetsa, wauda kubudikidza pamwe hausisina pfuma, wakapotsana nepfuma, kana kuti wakapotsana nemhiko, wakuda kuti ndidzorere, hachichadzorereke, chiri kungokura. Imimi munorombesa here Sekuru? Inini handirombese, asi ndinotobata urombwa. Aendera mberi achiti ko kana munhu wechivanhu achigadzira zvidhoma, mheni, mibobobo, munhu iye tingamuti zvaanoita zvitsvene here kana kuti akangofanana nemuroyi? Ndigodobori. Godobori kududzira kuti haasi munhu wemudzimu. Kune munhu anosvikirwa nemudzimu panonzi panoshandiswa fodya chete maererano nemhepo dzinopotera pane munhu iyeye. Handiti sendi ndakamira ndiri panapa ndinopoterwa nemuchembere kududzira kuti ndine mhepo dziviri, ndine mudzimu wemusha nemhondoro, asi nemuchembere. Muchembere ndiye anodai kubudikidza kutsvaga makwenzi anorapira mwere, asi mhondoro inongopa fembo chete. Kuti aiwa kana uchida kuti ubatsirwe nemhondoro unobatsirwa nefembo. Tine vanonzi vamuranganwa vari kuSouth Africa zvakare. Hanzi zviriko here zvekuti baba vanosunga mwana wavo mukomana mbereko, uye kana zvichikwanisika kuitika zvinosunungurika here? Zvinosungurunika. Baba vane vaita shanje vachiti mupwere wavo haasi kutedza kana dzinenge dziri nhoroondo dzemakwati. Baba vanopindwa nemweya wekuti mupwere wangu anofanira kuti akashava ouya mukati mechivara kuti baba ndauya neizvi, asi hazvigoni. Ndo panosungwa pwere yatinoti mbereko. Adzoka zvakare King D. Hanzi ko paya pamunopinda matare, senge ngatiti pauya murwere, hamuoneswe here kuti dambudziko rauya nemwere iyi hamugone kuripedza, ngaaende kwakati ndokwaanonopora? Chii chinozoita kuti munhu ati kana arapa oti zvapera, asi munhu ongosara ane problem isina kupera? Hamuoneswe here kuti munenge mapotsa? Ndinotenda zvangu.
mubvunzo uri kuda kuedza kubvunzwa ndewekuti kosei zvinhu zvamusingakundikani nezvamunogona muchiti zvinhu zvamusingakwanise kuita munhu muchingomuti buda hako. Ini ndakamira panapa semhondoro ndikaona kuti dambudziko handirikwanise, ndinotorevedza kune zvipwere kana zvizukuru zvedare kuti iri dare handirikwanisi. Hazvione kuti havaratidzwi, vanoratidzwa, asi padzoka paitoo vane mhaka wechionero. Chionero munhu anofungidzira kuti anokunda. Ndofunga muri kuzvinzwa. Tine ava ndofunga ndisinyoro vari muno muZimbabwe. Hanzi ungazviziva sei kuti une chivanhu kana kuti une mudzimu chaiwo unozikanwa nedzinza rako kwete wekutenga? Kuti ukwanise kuziya unofanira kugara une muchakata mukati mechivara chako maunosiyira makopi. Unotora muchakata, wotora fembo, handiti, nefodya yemudombo. Fembo ndoro rogeza kwemazuva 3, handiti. Kana usina hope dzawasanganidzika nadzo kekutanga, unotora mazai edu, mazai, makoko acho mapisa, dota racho ndoro unogeza kwemazuva 2, wopiwa makopi anotaura nhoroondo yemucheka wauchange uchizogwaza. Ndo panogwazwa mucheka wekutanga unonzi chenura makwara. Unowa uchena. Mukoma King D vadzoka zvakare. Ndofunga ndo mubvunzo watichatora kubva kwavari wokupedzisira nekuti toda kupawo vamwe vanhu mukana. Hanzi ko vaya vanosvika voti ndipeiwo mvura kwandabva kunopisa, chii chinenge chichivapisa kwavari? Vane vachibva mukati memapako, mondoro mhepo dzakutura mukati mehomwe, handiti. Ndo homwe dzemakare kare kududzira kuti ndedzehondo, maziteteguru kududzira kuti kutaura kwanhasi. Ndo saka muchinzwa vachidudzira kuti vane vachitsanangura kuti vanodya rinopisa vane kutanyangira kwavanoita matare. Vanhu vanobva kure kunyika dzimu. Vanhu vanobva kunyika dzimu ndo madzichifu akasiwa kana kuti vaiiswa muninga, handiti. Saka nhasi uno kana vachiti vazouya vakapotera pane chimwana zukuru chanhasi, vanouya vachitsanangura vachiti kwatinobva kure tinoda dova, handiti, kuti mukwanise kugachidzana nawo kana kukurukura nemhepo. Aendera mberi achiti kosei vana sekuru vanorapa vachisvika pakuzadza vana kunze kwewanano yavo, inyaya yekutora advantage varapwa here? Vazhinji vanhasi vane vakutora nzira yamarevedza kuti vane kutorera advantage varapwa vane vauya mupi mukati mematare. Asi kana iri mhepo, hakuna mhepo inouya ichitura pakasviba. Kana ukasangana nemudzimai asiri ndudzo yatsanangurwa nemhepo, ndaona chipo ichocho chichipeperuka kana chinoenda kune akachena, nekuti nhoroondo dzematare dzinoeda vanhu vakachena, hadziende kunopotera kune mhombwe nekuti vanosvibidza matare. Kuna vazuma hanzi asekuru zvomborevo kuti munhu anorota achipfekedzwa zvemashave uye ngundu. Ndiri paLimpopo paBegersford. Zvazvinenge zvichireva kududzira kuti mhepo pane mhepo, handiti, ine chitsanangura kuti mupwere anofanira kudzoka kuchivara kumusha, handiti. Munonzwa randoreva kududzira kuti mhepo ine yakutsanangura kuti pazvese zvaakuitika dzoka kumusha uzadzikise redu rechivanhu remusha wedu. Ndosaka uchizosanganidzika nemakope ekupfekedzwa ngundu kana nezvakasiyana siyana nemucheka. Hanzi kosei mishonga yenyu yekutsigisa misha ichizopanduka? Akazoendera mberi achiti uye munotiwo nenyaya dzatekeshera munyika dzemoto kungopisa misha pasina abatidza. Zvazvinenge zvichireva zvinenge zvichidudzira kuti mumusha mune urombwa. Urombwa uyu unobudikidzwa kune madziteteguru kana madzibaba edu atakasira kana kuti vakatisira, handiti. Kududzira kuti pazvese zvatingange tichiita madzibaba vanga vakaromba vekare vaitira kuti musha usangorerutswe kana kutanyangwa, handiti. Asi nhasi uno taakugadzira musha nenzira yakarurama. Musha unogadzirwa nechifumuro, handiti. Sei chichinzi chifumuro? Chifumuro chinofumura zvinhu zvakaipa ndo chinoiswa kumativi mana. Igwenzi rinowanika kwese, harina chini kana urombwa.
Tabatwa nachief vari kuSouth Africa. Chief varuda kuti mbabvu dzangu zidimuke nekuseka. Hanzi ini ndofunga kuti ndakatemerwa mudiwa. Hama dzemukadzi wangu ndapedza kuruvata nadzo. Vanouya senyuchi, kwete kuti ndine mari inoshamisa kana kuti ndini ndovapfimba, but vanoita acting, ndoitawo acting. Tava murudo pasina udza mumwe kuti ndakuda. Vana mai nini vangu, vazukuru vake, kusvika pavaning'ina vamai vemukadzi, ndakutotya kuti ndichabatwa. Ndinonyanyisa kuchenesa mukadzi wangu pamwe ndizvo zvavanochivawo. Chii nhai sekuru? Maunzwa kasekuru mubvunzo wabva kuna chief vari kunyika yeSouth Africa. Chief, hanzvadzi dzangu hadzichatouye muri ikoko boss. Asi chera ndingangovatuma hangu. Ndinotenda hangu. Nhoroondo ine iripo, pane rinonzi shave remuvhimi neshave rembwa. Chief vane shave rembwa kubudikidza kuti havagutsikani. Vari kunzi vashave makwati vabudikidza kuti vapembedza shave ravo rembwa. Muchivanhu chinonzi shave rembwa kurevedza kuti rine rishave rechidiwa rekuti chese chiri kungofamba unoti chese ndinoda. Ndo shave rembwa. Ndabatwa neari kuSouth Africa zvakare. Hanzi mudhara baba Medi. Ko sei munhu achiroyeka but iye ane vadzimu vanonzi vanomuchengeta? Vanenge vaendepi? Oro pane zvimwe zvavanoitwa vadzimu ava here kuti vatendere muroyi kuita mabasa ake pandiri? Tinoona vazhinji vachitambudzwa nemhepo neminyama. Izvi zvinoreva here kuti vadzimu vako havakudi? Oro pane zvinenge zvakatsamwirawo midzimu? Ndinotenda hangu. Chekutanga chinotanga kuitika, hazvigone kuti utange kuroyiwa nemutorwa pasina weukama. Kubudikidza kuti pachese chingaitwe chese chechivanhu chinotangira pane weukama. Panonzi mbereko yarasa, wakuroyiwa, wasanganidzika neuipi kana zvinhu zvakaipa, pane pafamba gwaro rematare rinorevedzwa richinzi munhu haana bvumbamiriro. Bvumbamiriro inobva kupi? Inobva kumachembere. Ana asingakwanisi kusanganidzika nemachembere ake, anova ari kana madziteteguru anomuchengetowo. Saka pane zvese zvaangazobudikidze kuita zvanhasi, zvafanana nekuti zvese zvaakuita ndezvenhando. Muri kuzvinzwa ka? Tina mukoma anonzi Chopa vari kuSouth Africa. Hanzi maswera sei shumba? Ko ndingazive sei kuti pane ushireketwa hwakaitwa paupenyu hwangu? Zvinoenderana negwara rauda kutsvagiridza, kuti uda kutsvagiridza pane nzira ipi. Ushireketwa kana uda kuziya unoona kusafamba kwezvinhu. Zvinotsanangura zvinhu zvakasiyana-siyana kana kurevedza zvinhu zvakasiyana-siyana. Asi kana une imwe nzira yandinoona yakarurama, unotora sauti yemagodo nebute rehondo wogeza naro kumazuva matatu. Ukageza naro mazuva matatu uchikumbirira nguva dzemhondoro ze3. Handiti ndanoona 3 dzekuseni kwakuda kunoedza. Ndanoona uchisanganidzika nezvitiko zvinoratidza kuti pane ushireketwa uri pamutumbi pako. Uyo anonzi Njabulo, hanzi ari kunyika yeMozambique. Hanzi ndibvunzirewo kuti n'anga varoyi here? Uyezve kweseni yangu yechipiri inoti vari kunamata Mwari here kana kuti zvave zvifananidzo? N'anga ndichitsanangura munzira yechivanhu vakafanana nekuti varoyi, nekuti unganga ndo unotangira uipi. Handiti hakuna chinhu chinofambirwa kun'anga chakarurama. Chinhu chese chinobva kun'anga chakashata kusvika uchida kukwadza vanhu. Handiti kana kukwadza umwe munhu. Saka ndinoti uroyi. Chechipiri, zvafanana negwara iroro nekuti n'anga hadzitende kuna musika vanhu.
vasiyana nevanhu vemuzimu. Vanhu vemuzimu pazvese zvatinosumira kana kukumbirira tinoti motisvitsirawo kuna musika vanhu. Pana atibata code yake 48 ameno ku-UK ikoko handinyasoziva ngoti inyika ipi. Chera munoiziva nyika idzo? Kana shumba asingaizivi ini ndoti chii? Zvichokwadi. Mataura chera. Hanzi Sekuru vabvunzei kuti chivanhu nemanjuzu ndezvimwe here, zvimwe chete here? Kana zviri zvimwe, sei manjuzu achigadzirwa nemunhu asina ropa newe? Uye chivanhu tainamata tichiti Sekuru nhingi, tisvitsirei kuna Sekuru nhingi, vatisvitsirei kuna musika vanhu. Ko izvozvo sei zvisingaitwe kumanjuzu kana chiri chinhu chimwe chete? Ndinotenda zvangu. Hakuna njuzu inofamba iri yega. Njuzu inotangira pamuchembero wemusha. Saka kududzira kuti chivanhu nemanjuzu chinhu chimwe chete. Anomanzwa zvandareva? Muchembero wemumusha ndiye musakuru wenzira, ndiye anoshedza njuzu. Njuzu masahwira mabva kure, ishavi rinotobva kure kubudikidza kuti ndo shavi rinotouya richizonopotera pai mumusha kuti ruyozoshava. Ane manzwa randareva. Saka pakufamba pachivanhu kune chivanhu chemuchembere. Machembere agara arimo mukati memamisha. Handiti midzimu mhondoro dzagara dziri mukati memusha. Teteguru vagara vari mukati memusha. Asi vasikana vemumvura havana mubvira vari mumusha. Vanotouya mushure kana muchembere akwendedza auya. Handiti ndinotenda. Ndofunga ndio mibvunzo yatanga tinayo kubva kuruzhinji rweZimbabwe. Mimwe yacho tasiya taona kuti aiwaka ringadoka zuva tichingobvunza ikava swero kuvhiya nyama yemusoro. Tichipendera chirongwa Sekuru, tingade kuziva kuti imimi zvamunotewo izvi hamuzvikwanise ndezvipi? Ndinotenda. Kune zvibudikidzo zvakasiyana siyana. Ndingatsanangure kuti chekutanga chandisingakwanise kuita handirape vana vacheche. Sei musingavarape? Mhepo inopotera pandiri haito nekubata nepwere. Ndosaka ndichiti handitorape vana zvachose. Handiti Sekuru veruzhinji vangangokadzika kuti Sekuru kamupfanapfanaka. Tingade kuziva nhoroondo yenyu yekurapa Sekuru, makatangazve kurapa rini? Ndinotenda. Ndakatanga kurapa ndine 12 years. Pakubudikidza kwandakatanga kurapa ndairapira ndiri muchechi ndichienda muzvipfugamiso. Kubudikidza pazvese zvatakuita zvanhasi ndaitopindawo muchechi, asi ndichiita nhoroondo dzese idzi mhepo nemhondoro ndo payakazotura ikati aiwa mafambiro egwara rauri kususikidza ndiro. Ndaiona nesimba raibuda mukati mezvanza zvangu ndikabatsira munhu kana mukati memaoko kana kumuprofitira zvinhu zvichadai kuitika kana uipi hwezvinhu zvichaitika ndaitsanangura. Asi ndakazoona ndanochema ndiri pakati pemuchakata ndo pandakaona simba richivandudzwa kuwedzera kwezviitiko ndichifemba butwe ndo pakatanga kutura mhepo ichitaura. Ndofunga muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Chekupedzisira ndinodayira ndo chekupedzisira. Imimi mukubatsira kwenyu Sekuru mune here zuva ramunoti iri handife ndakarikanganwa? Kana riripo chii chakaitika maive kupi? Ndinotenda zvangu. Ndichiti zuva randisingafe ndakakanganwa ndakapinda mukati mematondo kunodudzirwa kuti kumapako ukoko. Kune kwatinodudzira tichiti kugurutswa kana tiri kuno Glenview. Kunopesana Glenview neMhondoro. Ndakanopinda maninga ndakasangana nechikara chesango kududzira kuti ndo nyoka yamunoti nyamafifi yakakura. Ndichitanga kukurawo munhoroondo dzematare ndanga ndisati ndasimba. Asi zvinhu zvakandikatyamadza muchibudikidzo chandakazenge ndichisanganidzika nacho handina kuziya kuti nyoka nemukure wayo inoombererwa. Zvinhu zvakandikatyamadza.
muri Zimbabwe angari mafaro edu kunge tichitandara nemi muchirongwa chanhasi. Ndinovimba zuva ranhasi madzidza zvakawanda kubva kuna Sekuru Soko vatanga tichitandara navo. Muli yeZimbabwe ngiyathemba lifundo okunengi kakhulu, lifunda into ezitshiyeneyo suku lapha kade sikhuluma khona lo Khulu Soko. Ngiyathemba ukuthi lapha lizathatha lihambe likusebenzise emizini yenu empilweni zenu lapha lilohlupho khona lifuna ukuthi libuzisise ngokugcweleyo. Liyabamba thina iDrewmas Media silinike inamba zakhe. Tinotenda zvikuru kuna Sekuru Soko mukanya home ndovatanga tichitandara navo zuva ranhasi. Ndinovimba zvakare tadzidzawo zvakati wandei kubva kwavari. Tichaedzawo zvakare kuti vaya vane matambudziko munotiziva tikanhonga munhu ane dambudziko tichamboya nawo naye tobva tati Sekuru oi tobva tazokuudzai ndozvatakuita mazuva ano. Tobva tazokuudzai kuti zvafamba sei kakuitira kuti muve nechokwadi chekuti aiwa Sekuru vanoreva zvavanoreva vachirevesa. So muli yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi kulalabo nxa kule uKhulu Soko ekade ekhuluma lapha ngiyakwazi ukuthi kulomuntu othintekileyo njengoba ngeke ngathi ukuthi liyabamba thina sibuye la tshengise lapho kulokhulu khona likuthola ukuncedakala phela muli yeZimbabwe. Naichera Shum musati maendaka ndezvipi zvamunoda kuti muitirwe neruzhinji rwevanhu? Finish. Mirai vasati vapindura. Senguva dzese muri yeZimbabwe, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndozvanaida kuti chera vataure kuti vari kukumbira musubscribe. Asi zvanga vanga vakutoda gonyeti. Vanga vakutoda gonyeti kuti asi ndozvangu zvamunoda. Asi ndichaedza nepese pandogona kuti mutenge ndege kuti cause ndakapromiswa ndege mukaramba saka mukareka kutenga ndege yakucho amen. Aiwa nditi ndege kwanga kurungokwira ndege muenda mhiri kwemakungwa zvapera. Ina nsoda kukwidza indege yamunongoti fambe maburuka. Indoda kuti something that you say did this for me. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.